Taurai nyaya yenyu yomuri kumangarire kumangariro. Taurai nyaya yenyu yomuri kumangara. Taurai chi mune babo kami. Wakatanga kusenza ri? Na 2022. Mnandi. Na July. Ndikiti ndiri kubatira 20 July pamulosi. Kapo aindi kwa July 2022 maida basa ri? Lakini muda wao kupata mwenye unapenda. Maida basa ri? Yani kuchingita pamoja kwa kuchingita mambo ni mambo. Security. Kitakabulani. Kuita mpulisa iri security? Ndaito chingita ndoba ndaito gari. Ndo kuita security, all right, fine, it's okay. July 22 mainzi ndokupa imali. $45. Then kubva July 22 makapuhwa mari. Pakutanga muna July ndakambopuhwa $30. Ndoba kuti pakupedzisira utaona July 22 to July 23 to July 22 years. Mamusu bata wa 2 years they said to this. Makapuhwa mari kubva July 22 to date? Mari makapuhwa mari ngatisangane nomubvunzo. Maipuhwa mari, makapuhwa pamari yenyu yekubva July 2022 kusvika izvozvo makapuhwa mari cash yamakaerengerwa. Nguva dzimwe idzodzo dzese tinodzida. Bamba mari. Yekutanga makapuhwa mari? 30, saka pakapuhwa 10 which is $40 per 2 years, ndizvo?
Saka vazozoita sei? Ndazomboenda kuti muna Agastino ndipo ndasvika kuti ndau yekumagango yabvangu Ndichishandira nakumuseka nditokubandiko yacho aitoti usasvika padeni Azosasvika mwakamboitana sei? Akandotora kuite basa aku mangwana sewatoera zandichadokora. usasvika panga waitoti ugare kuchereko ndingauripo Tsitsi muripo. Simzero murweri ujiri nchapike tatauri chokwadi zere pamberi pamambo nedare. Ndichapika chokwadi pamberi pamambo. Mwari ngandibatsire. Nyaya yokumangarirwa uri kuizwa here? Uri kuizwa. Ya chidzise daira rako udaire nyaya yako. Daira nyaya yoti muri kushandise munhu pasina. Ndikasima makadhemia angu kuti aitrayo kuti nzvimbo iyi inoita here. Saka nhasi Kenyas haasiyo wakatanga kushanda pamuda pangu. Kenyas Yumi daira nyaya Nyaya iripo in short tingatenderera time. Kenyas ari kuti usati wazitaura ndiwo uri kuita ari respondents ndiyani akamhangarwa ndiyani ndiyanotaura kuti tazokuda kuchaita witness tokubatsira. Hapana zvakawanda zvirimbodiwa chituro uya arutaura kuti ndakatanga kusenzera July 2022 ndizvo. Akatanga rini? Akatanga 2023. Akauya pamba pangu musi wa 14 April 2023. Akazotanga mapayments ake musi wa 15 May 2023. Akatanga April 2023. Muchimupa mari pamwedzi? $40 ndiye ndakataurira. $40 pamwedzi. Saka 2023 kusvika izvozvizvi makamupa ma$40 ake ese. Ndakamupa ma$40 ake ese. Aiuya ndaimupa ma$40. Maisainirana pa? Ini ndandine bhuku rendei. Raaisaina. Ndaitomuudza. Ndozvaacharamba izvozvi. Anoramba hake ishima. Saka akaramba munenge muchibatwa nemhosva. Ndinobatwa nemhosva. Saka matobatwa nemhosva. Kuti matobvuma henyu zvese kubva matobatwa tatopedza bhadhara yemunhu. Bvudzi ndokutora pati chitenda ndati imimi makaimbura iwo nyarara uri lawyer iwo wauya kodiya imbodzokera ukuyo kuti avaruda kuita bhuku autovhiringidza dari iwo saka ndati uri lawyer ndada kuona kadi rako zvitozoti warepresent bvudzi ukati ndichitaura iwo uchitaura mai wacho ari kutazoutaura tochoabvisa toisa zita rako wobva wataura iwo unotaura wazitaura uchabhadhara ipapo. Hauna kudaidzwa wambouya sei? Wadaidzwa ndiana? Dzokera kunamwe chativhiringidza. Kana panodanha nenyaya hatidanha nayo kubatsira nyaya. Dai waida kubatsira wakabatsira mai kuti abhadhare zvikwereti. Hauna kubatsira kudifenda. Mwati makamupa mari yake yese. Ma$40 ake yese. Ndakatanga kuzitaura nokuti iwe zvinhu zviri kurema. Ngati ndakumbokuisa pa25 because baba akapinda basa rake. Munani? Muna January. January 2024. Ndombe makataura kuti ya $25. Nechikafu chake. Vama kusaka ma$25 ake kubva January kusvika izvozvi mamuchimupa yese. Ndaitomupa mari yake yese. Saka urutsvage munomu aupenga garai pasi. Iwe aupenga ende.
mari dzako dzoro wakapuwa mari ere nambira ndakambopuwa $20 ndombopuwawo chikafu ndaingokwedzera kumari yabanda zviro zvandii pamwe ndaindotendawo zvionerawo ikweni mudonomupo handina chitozvino ini ndakamisa basa inini muna June 2023 last year iyo June 2024 muna June kutomuti iwewe violence yako uti une violence zvekuti asvika pamba zvezvi unenge akabva akapera no it's okay fine imimi pemakaumisa basa mari yake makamupa ndakamupa June wacho ndakamupa asi iye wakatizoti inini achizotaurana nemwana zvekuti kubva pamba peri kuyuka anga asikatongi ini ndamutaura kuti chimbomira baba ati chimbozorora chimbomira Kenya iye akati munda ndinenge ndiripo saka iye wakagara pabasa penyu semunhu ari kuchengetwa ochizotanga kuti ndibhadhare ngoti ndani ndiri pano makama mutimira ndakamutimira muna June akaramba June yakwakubhaza uye mwedzi wapera zvino ndanga ndiri kokupi basa ndikatinga ndakakumisa wani basa Kenya alright zvajuni tuzvizwa May kudzoka masuri ndaibhadhara chimwe taimba mari yake saka toita sei chizwai panapa muri kuti ndakabhadhara uona ndo chinonakidza dai paine umwe wenyu asipo apa ka zvaidoti nechi imbira pane rudo mutimbozwa pakupa yes right munogara mwese namugoma saka zvaitoitika ikoko kubasa zvese wanga utoripo uchizviona wachinyimwa oratigarawo basi yes mukomana wacho achishanda kubasa ini ndakakwidza naye ndomusira chikafu nesekutangi muna April last year haana tuisa shanda nekutaura kwaiti nekuti ndidzatistori natuvisi ava ndakazovanzwa vakundifonera ndiri mwananandi vachitizoni tauya panapa tokuda mari ye3 days yemukomana kuti anga asingabhadhara noti 3 years ago miti dzitori ne2 years ndakushandisira gore rechipiri mwakutoka kutanga muna kutoka otizoni ndasikari mubhadharo nechii uyu mukomana uyu pekutanga zvishoda kuona naye $40 $40 aya zvishoda kuti no wona zvinhu zvakadini zvakaoma plus nebasa riri kumusoro kungorumuka uchingodzingira mombe nekungoisa rusosi taakushenda pa$25 tichikuipa nechikafu pamusoro saka takaita seizvozvosera ndofunga kuti zvakanyorwa taita sekudaro ukenyas akazoya inini ndakazopidza kumunda nekuti anga tisingapidzi ndapidza ikoko muna June ndosvika ikoko asiri akazonzwa kuti aseko wasvika kungu nekuti angaona munhu ndobva azoya pamba rechimangwana ndobva ati zvoni ndakazona makauya kumunda ndakasvika kumunda hakuna chaukaita zvaukaita kune sango hakuna kana zvorobhi mai ndobva vazoti inini kei zvokuti ndiraashakidzana newe handichakwanisa chimirako basa mwana adhasi ndobva auya amiswa muna June ochiti okay pakushanda kwako pese kwaikona kuti aifanonga wakagadzira chi mugero unounza mvura chienda unogadzira mugero ndichauya nemapaipi sekuti wadzinga basa namai ndauya kunoona pauri pawagadzira mugero ndichamupa mari sekuti anga anoshanda mari icho ndichakupa mari ndaona chi mugero wacho oti sekuru zvakanaka pane munhu wandaona ane mapaipi ndakati mapaipi ndinawo ndinouya ndichisa mapaipi ndobva ndazobuda asati adzoka weekend yacho ndobva asvika ndobva akazopiwa $10 yakutaura kuti ndakapiwa $10 ndiri pano asi zvinhu zvake zvese zvanga zvakaringana zvemurumu saka ndakazoshandiswa ngoti vari kuti weakness yavo handisingatovazivi kuti weakness iripo yangu pakufanana basa kwatakaita vanga vasiri muona zvinhu zveimba zvinonetsa va munhu achiuya wapinda basa munoda kusainirana macontract zviri kuitika zvacho mari shoma yamapa munhu inyari $5 iri $10 ngapasainirwane ngapange pachief possible poita newitness inozopupurira izvozvi as it stands we are having a word of mouth against another word of mouth
munoda kuti tiite sei ende tiri kutarisa nyaya yacho uyu ndiye akauya kumhangana imimi as much as we are laying allegations against him over the period dzekusakusenza zvakanaka mari dzake muchumbani hamuna kuuya kumhangana iye ndiye akauya kumhangana saka isusu sematare normally we rule macases edu mostly in favor of the complainant or plaintiff because we feel kuti ndiye munhu akarwadziwa imimi hamuna kurwadziwa bhozi makava muchimusenzesa mahara saka makatosiya zvaadaro bhozi mamuri comfortable but iye akashanda mahara akatsvagawo akabvunza advice akataura kuti endoonomangara kwa normally maissues aya anodhiliwa nemeans of labor but isusu edu overall like I've said tinonga tichiitira kuti tienzanise kugarisana vanhu musociety mugare zvakadini zvakanaka mabanzwisisa ndizvo vatandapedza saka nyaya iri panapa ndeyekuti uyu ari kutaura kuti hamuna kumbobvira makandipa mari makandipa $40 pa2 years idzodzo nechikafu ari kutaura kuti yes ndakandichipiwa chikafu saka imimi munoda kuti muprove beyond reasonable doubt kudari kuti uyu mari yake makamupa iye sinzi ari kuramba isusu dare tofanira kunga tiine mafacts emunotipa etinoshandisa kuti timukonvinze kwete estori dzekuti waichera mugero wakadai mari iyi mambo ndakamupa mari iyi muna January muna February muna achisaina asi mumwe macho waisaina une maakasaina ma$25 acho ma$25 acho mune pemwainyorera naro kuti mwedzi ndo yaari kuramba ende hazvina kunyorwa saka todini kuti makamupa akasaina garai pasi aipiwa 10 kana 15 akaipiwa mirai ma10 ma15 akapiwa kangani nyarara utotaura iwo unotaura zitaura muchaziya mbudzi muno munonyarara munondivhiringidza ndati ma10 acho muri chii chacho mangotanga neutaura hatina kuziya hedu mainini ezeni munin'ina wamai acho kana kuti mukadzi wacho mudoko muri mainini mwaramu right imwimwi munogara mese ndikutaura kuti munogara pamushahwani here mwese saka mukadzi wacho uri saka muchizonga muripo baini saka imimi zviri kutaurwa apa wemunoti ari kunyepa ndoba uyu ari kutaura kuti handina kumbopiwa mari but aigona kunge achinyepa ka chidhakwa brazazi anoda zviviolence saka mari dzaakamboti ndapiwa kwemuri ingani mari mahafu maido dzetinouzwa it's okay izvozvo muri kuona nyaya tiri kutaura panapa toda kuti titaure nyaya tichi order mirai muchataura nyaya tiri kutaura panapa ndeyekuti ava vari kuti ndakapiwa 30 chete ne10
imi muri kuti pane tumari twaibuda tuma5 to ndozvendiri kuti inzwaika zvautanga kuti confuse handisi dzinotadza kuzoziva kuti muda kumbobuda panze ari kumangara naro kuti munatse kuuya muine pattern because uyu wati 3 years akazozi 2 apa rasarara gore racho ndo rakazi 45 richitanga mirai gara henyu pasi saka so far mwese imimi wacho mainini acho uyo mwana wacho vamunini acho mwese mune nyaya 4 dzemuri kutaura dzakasiyana isusu munomutine nyaya 1 imwe muri kutaura zvenyu uyu uri kutotaurawo zvake iwewe zvouri kutaurawo ngezvako avo mainini ari kutaura imwe nyaya dza4 nyaya muno isi tiri kuda nyaya 1 mudombobuda here iwewe muitaure futi mudzoke muine ansa inoita kuti ti nyaya bhozi ikaramba ichatipedzera nguva nyaya inei isusu topedzera taakupe judgment inoenderana nemunhu akamangara bhozi imwimwe hamunaba evidence imimi yekujustifya maallegations arudini ari kutaura handiri nditi muapo wamukana wekutaura ka taurai zvinhu zvinonyoreka zvinonzikwa saka muri kuona mwanhu ndoti akasimudza ndokusiya ka bhozi ndeisuda munhu anongoita mukana wekutaura bhozi zvemuri kutaura toda kunyora hazvinyoreki pa zvemuri kutaura muda kutaura kuti mukomana uyu wakabuda basa musi wa 01/2023 bhuku tomwemvura uyu ndiye wakazi uyu ndiye wakariplesa tomwemvura uyu 2023 muna april uyu alright fine ikoko ukuka tazvizwa zviripo tafara zvakanyorwa madheta anogona kunge then apa confusion endani wese ndeyekuti wakauya pamba nababa avo auya pamba nababa avo vakati hanzi ndikuda mari yangu nhasi kuti itobuda ndikati ndeizvinakenesi mari yeuri kutaura zvikazi ndikuda $75 yangu yaJune, July, August ndiyo mari yendikutoda panapa izvezvi ndikati aiwa zvenakenesi basa rakapera muna June but June wacho ndakakubhadhara inini $10 ndakakupa iwewe wakati ndakatsemugero ndakakupa muna August inini wakati ndakatsemugero uku ndikatokuti ndega ndikubhadhara on behalf of my son because ari kuchikoro ndikatora $10 yeyo ndikamupa akati ndine nzara mazvinzwa ndikamupa bucket nehafu reufu akabva asimuka akadii akaenda kumunda kwake akabva azoya end of September early October ndoba akati ini munda kwenda katobva ini asi ndakuda mari ya June, July, August zvokumasoro zvese zvazvina basa ngekuti zvoshaya basa nei iwe uri kuti kwasi kwai makatekora kundibhadhara kare wadati zvakanaka kenyu inini ndiri mukadzi womwene kuti murambe muchiuya pana pamwe mimega azviti chipirira baba Sandi vari kuuya panapa ndakutovafonera utaure nawo sekuru unawaziya nekuti vaitokutambidzawo mari pamaoko iwe asvika chiti baba chedza watosvika iwe ipayday yemukomana aitomutambidza mari pamaoko uyu saka chipira ndimirira baba auye Sandi Sunday yakenesi vese vari 2 wakati tiri kuuya Sandi havana kuuya vakazi Sandi Monday Tuesday Wednesday Thursday ndiyo yakazosvika vari 2 alright tazvizwa it's okay mumbomira pamugara henyu iyi nyaya yerutaurwa yekuti wakauya uchiti ndiruda mari yaJuly August wakaenda here umbomona wakaenda here hongu kana kuti kwete waenda iwo wanga uchidii yawaishanda ipi yacho iwe uchizwa kenyasiwo 22 wauri kutaura iwo isusu rekodhi yedu iwo iri kutaura wanga usati wapa pabasa rekodhi yawo iwaina chizwa iwo hazvina basa pa20 chizwa mirai mamutauri makatotadza kutaura mwese saka muri kuno maudo kutauri muda kuti mumbotaura timbombenguwa mudombotaura muri 2 mudombotaura mwega here timbomupa nguva mwakatotadza simbirai tumubatsira kutaura kutaurakanyoro uchingotaura kunonetsa hamwe misoro yakutotema iwe hanzani kenyasi
kubva 2022 kusvika izvozvi tiri kutaura nyaya ye48 months. 24 une 24 months dzemakore mangani mairi handizvo. Utaure daira zvendiruvu iwewe kubva 2022 2023 kusvika 2024 wanga uchimborarama sei? Waidya $30. Chikafu chakaita sei? Imari ka chikafu, pane panodonha chikafu mwedzi wese. Saka iwe waidya half bucket yofu pamwedzi. But wainetsekere iyo. Iwewe Kenyans, nhamo yako iwewe yanga iri yei yekuti unoita makore mairi wakuendepi? Waida kuendepi? Iwo waida kuzoendepi? Waida kutsvaka kari kaHonda Fit kamotika zvokuti wakagoka musha. Saka iwewe mudare muno uri kuedza kutitaura kuti chimbuya waitsotsi. Mbuya wakagara nawo 2 years baba pavo mudare muno toati imbavha itsotsi ikuru. Ngati ndokuti tione kwasunga ngatiape zita, hatigoni kwasunga tisina kwapa kuti uri medha tiumedha rozi medha, kuti uri mbavha uzi mbavha, kuti uri yanzi inozi pickpocket towatazoti pickpocket, uri muroi tazoti muroi, uri bhinya gwindi. Toati mbuya akagara newe 2 years achindokufondo tsange $30 tinoati chii? Munhu kwaeri akashata toaita sei? Chitibatsira iwewe. Iwewe chawakanatsa Kenyans, wakauya nenyaya yekui kuda uri kudoti tidini, uri kuda mari kuna mbuyaya iwewe. Tipedze nyaya tiite dzimwe dzakawanda nhasi. Waona nguva yatatanga mari makore akutora mukoma ndiwo chaiwo, asi kuti unongotsikazi nekuti auitwa wapfungwa dzako unoizwa unokodzwa chandaona ini kuti ane kuzvichana dai mbuya munhu ari kuzvicheka kuti muone kuende kudenga kuna mari munhu womupe mari makamushandisa mari. Thank you. Mira henyu todombo uyo tauraiti order. But my statement after the
ende panoitwa kuofona chame takasara naye wakabva haimima kusitotenga foni yangu hamuna mari hamutongotori foni hadakwenda muna mari patikatanga timusiye takasara tifonere munhu yo foni ndio munhu kabasa kuti wakabiwa kurufu wakabiwa foni yobva yaenda imwe muonero ndakaona neuchenjeri wendakaona zvadaro wapaya kuti panapa ichitsvaga basa akavaka 3 times ingange chitiri kacho ndoke ndakazomuona ndikataura naye ndaita asana wadoita zvakanaka kuti mazuvano hapana basa vandakuzwa kuti mahumahumwe wakanga aruzi pane kwakabiwa mbudzi izvezvizvi varufanira kuti kurudiwa mari so 1% ndarufanira kubhadhara saka ndichiona kuti kakudaita ikake nekunga kakumbara ndinopesera kuti nyaya yake takuona kuti kana ari mai avo kapajekesi kuti abatsirike apuwe mari yake asi iye wacho unofanira kuti suspect. All right, thank you very much for the information. Inini hatingadi kuti tipedze nguva muno. Kenyas. Nyaya yako taizwa chichemo chako tachizwa. Mari yauri kuda iwewe 150 inobva yapedza zviro nhamo dzako dzese zviro zvako zvinobva nyaya yacho nambuya yainobva yapera ngeemwedzi mingani 150 hausi kuchade kuweke zvemakore waundodoti ukapuhwa 150 yako nambuya yamwapedzana buya zvinhu zvinonetsa todoti tiite zvinhu zvokuwirirana tiende kogarisana zvakanaka mune mbudzi here ndati mune mbudzi here kofoni muri kuzwa kwaanotambirawo hatidi uzoite nyaya mwandirirwa mbudzi nemafoni ba imwimwi mari yemunofunga kuti imwimwi munogona kunga muchibhadhara kuti tiite zvinopera imari iye wati ndirube 150 munogona vaurebesa nyaya tautopedza imi munogona kubhadhara mari ndati munogona kubhadhara ati ndiri kuda 150 noizo ndati munogona imi munonzwa shona handidi kuramba chibvunza mubvunzo umwe ndati uyu ati ndinoda 150 munoigona here munokwanisa mari bhozi kubhadhara munotobhadhara inyaya yemangaro hatisiba imi next time uyai mumangare nyaya mungadai mwakauya mumangara kuti kenyas wandishupa mambo uri kudai uri tiri kutotonga kenyas vanhu ari munomu ndoimwe nyaya munoda kunyepera kuzoita anhu kwawo mamangarirwa handidi system iyoyo inini munhu akauya kumangara nyaya munomu ndiye nyaya yatinenge tiri kudhirana ndiye munhu akarwadziwa mazwa saka hapana bape munobuda nenyaya yemusina kubhadhara bhozi mari iri kubhadhara tinoda kuwirirana ngezvekuti sedare tiwirirana kuti munobhadhara mari yemunofunga kuti inoita mari bhari kubhadhara munotobhadhara bhozi makamangarirwa uyu wakangwara imwimwe wada tapedza ikai mirai mapedza tapedza yake uyu imwimwe momangarawo yani mochitaure zvemunoda but kuti mutaure zvemunoda panyaya yake hamuwini ngoti mwakamangarirwa iye waya akamangara akatrai kutaura nemunhu azi kuti hamuzwisisi wataura kuti hamiiti baimu saka isusu manje ka tiri kuda kugadzirisa ndati imwe munogona kubhadhara mari tipedze kenyas hazi chinyarara iwe hazi iwewe wakatomboya uchipenga kuti ndirude $75 saka ndinogona kukupe $75 yacho tobva tabudana unotodii nazvo tiite zvinopera
asi dai mwasvike pawa onai tinopedza nguva pana imwimwe mbuya bhadharai $100 chibhadharai $100 zvipiri tingaramba tichitenderera because imwimwe hatisuda kunyanya kuendaenda nayo zvekutenderera dai kuri mishona yemazona kunanzwa mwakananzwa ndiyo hazvisina basa va that's why yazosvika izvaizvi that's why yazoya mumangara muri kuonaka imbavha yemakarera otherwise umwe umbavha hwacho waitopractice ari penyu paakaite 2 years saka ndati inini samambo nyaya nyuta yaasesa uyo akauya akamhangara nyaya dzake dzarutaura ndaitofunga kuti nyaya nyinyi chatosvika mamiliyoni saka at least tikasvike pakurizovha kuti chimupai $100 zvinobatsira kuti nyaya ipera hamuchatauri nezvayo futi bhozi yaitwa mudare muno ikadini ikapera tobva tazvinyora pasi pakaitika anything else chaanoya achiclaima kwemuri wedha namukoma nani maakuya kunodare tinomusunga asi apa taita for progress sake kuti mompe $100 it's just a difference of $25 pane yaakaclaima hazvisina basa imwe mogeza maoko ende mukanga makaita mabhosi kudai musajaidze kuunzwo matare ngaasenziba ishu iyi ndichiitarisa ishu mungadai makarizovha amicably kukwenyu kumba ikoko $100 haina nidi kuya udare because already muri 2 ipo papa mari yematodairai madairai nekumangara itori hafu yemari saka zvimwe zvinhu tryai kuzwisisana musawanza hasha musawanza kupimana mopedzisira mazuva kudare kunotoita mamwe macosts ekuti dai uri makawirirana mungadai muri toziva kuti paine imwe mari yematobhadhara kudare uri mwadai makatomba pa75 patosara 50 patodai isusu hatizonyanyi kutarisa zvemunoda kana kuti zvinoda uzvo tinopinda pakati tongoita kuti zvinhu zvidi saka I think ndo peiri nyaya yacho munoda kuti mubhadhare $100 munayo iri $100 inoonekwa zvarini todonyora next court date yedu ndi 10 tichida kuti musi wa10 November uya ne$100 tobva takupa mari yake munhu paine mawitness kwete dzenze maikuru kana ma$5 dzisina mawitness hazvichina iyi tinobva taitira hazvichina ndaa uyu manyepera ake nezvaatoclaima ka ini ndiri kutoona unga nyaya idzi ngatiite imimi zuva ngatiite zvokundoti zvidii hazvichipiwa zvipere tangu taita kuti zvipere musatsamwa maningi saka ndataura kuti one way or the other pane pezvakatobhadha hazvisina basa vangatisire zvakadaro handizvo pachikuru musi uchatongwa ndimwari uchaita sei uchaonana nazvo right yes wati tipedze issues there musi wa 10 all right thank you very much zvapera Kenyasi ukanga wapuwa mari udozo ndono waona ndamira wanga wakanyura senda Kenyasi senda
Tichkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Ndichishandira, ndichishandira, tete.